Dumela mahulu ndadzoka zvekare nhasi manje ndava ndine imwe nyaya muri Zimbabwe ndasangana nayo mumastreets mukufamba munyaya yabva nekuna advocate Nelson Chamisa. Tikataza advocate Nelson Chamisa munhu wekuti anocriticizwa vanhu havanzwisise kuti anobva nekupi achienda nekupi nekuti wakambonzwa kana Bible verse inotaura hanzi uchenjeri hwepasi panapa kudenga ubenzi. Saka uchenjeri hwekudenga manje pasi panapa ndingori so vanhu vakawanda havasi kunzwisisa formation iri kushandiswa nemurume uyu. Vanenge vachitadza kutonzwisisa kuti chii chiri kuitika because vari kuti paknowledge yatinoziva yemamhanyirwo anoitwa politics pazvinhu zvese ari kuratidza kuti hamo atori mune imwe dimension yepolitics yakasiyana nevamwe vanhu, yakasiyana nemaziviro ese anoitwa politics yakamboranwa panapa. So panapa nhasi abudikira paSabbath day yake akanyora kuti seek wisdom. Wisdom is the principal thing, therefore get wisdom. Knowledge is not wisdom. Many knowledgeable folks are very unwise, whereas knowledge is acquired from institutions of higher learning and education. Wisdom is acquired from institutions of higher praying, heavenly teaching and revelation. Without revelation there can be no wisdom. Happy blessed Sabbath, God is in it. So muri Zimbabwe nyaya iri kuitika panapa manje ndeye kudai. So uri kuona kuti politics dzemuZimbabwe muno kana uchida kudzirana chaizvozvo uchishandisa knowledge yekuzvikoro haumbofe wakaita against ZANU-PF because ndo vanhu vacho vanotorana kana zvikoro zvacho ndo education iyoyo unochitodzidza yacho yoga unenge uchitodzidza kubva kwavari. Saka apa manje mukomana anenge akatoona kuti inini ndikarega nditotanga kutodownloada iri wisdom chai kubva kuheaven ndo zvimwe zvinoti arambe achisenda mavhesi. I'm sure vanhu vakawanda zvo vanobatikana nazvo neskillful anenge achirova vari kurova mavhesi because iskillful rinoconfuse vanhu havanzwisise kuti ndezvipi zvaanenge achironga ndezvipi zvaanenge achiita. But one day mazuva ano sekupromisa kwaari kuita akataura kuti hamusi kuona here kuti tapadhuze nekuti zvinhu zvibva zvangofaya kawani. Amen. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndandakakubatira nhasi panapa channel yenyu yenyaya vision tichikuzivisai zvataurwa naadvocate Nelson Chamisa. Kana uchangotanga kusvika panapa iri first time yako ndakanyikokumbirisa kuti utange nekusubscribe ukomenta wolike uchindiudzawo kuti uri kuionawo sei iri kuitika mazuva ano skillful yekwaadvocate Nelson Chamisa.